atibatike zvechopu-chopu. Day rakangobva vamulangagwa pachigaro chesadhak chairman avachachikiwa but muti Zimbabwe ndadzoka nema-updates manyama unongoziva kuti ndinga ndichinga ndatoya kudai so handisisirina nguva yekuti sikura ndichida kutenderera kana kutanga ndikuita zvekutamba because musoro waJohani handisi kuziva kuti ndiJohani upi but ndingonzwa zvokuti panze pane musoro waJohani unoiswa mundiro pari kupisa ende ndikukutaura kuti matemperatures aripo iko zvino izvika zvakuvhundutsa. Now ndava nenyaya yekutaura nechiko chimupfana changu chakafuta chinonzi Farai Marapira chiri kudairawo on the issue yekuti makaita sei kuna Tagwirei iyo kakucentral committee kanyaya yecorruption yanetsa iyi muda unoita sei chezvo muda kumupinza uyu Tagwirei muda counter attack kuna general VP here vasipo vari kuIndia iye ari kunzi akamiswa kupinda kuti you don't qualify to be in the central committee now, you don't qualify to be the central committee member at the moment. Hausati wane ma-qualifications. Even Christopher Mchangwa himself akaconfirm akati iwewe hausati wakuqualify kuti because hazvitengwe nemari izvi hanzi mari yacho makatoiwana mupati mumufutika saka hapana pokuti unganingina. Ino ndakaona vamwe vachitaura kuti mabusinessmen ese vakasucceeda vakabudirira because of President Mnangagwa because ndo vakavhura kuti zvinge zvichiitika zvinge zvichifamba vachikwanisa kuwana mari. Ameno matestimonies avo vanenge vachipawo asiwo ninini kwandinoziva kwandinopuhwa matestimonies nevari kundipa matestimonies enhamo urombo chaiyo kuti utangatauraiwa nenzara vamwe vatozoti kana vatozombotiza ikoko kuti ndokuti takazombonawo mabasa magraduates vangoriko vari ngotenderera vanopuhwa sick money ushandira city council ushandira ingova civil servant hazvina basa une degree hauna mari dzacho dzekupuhwa vanhu hadzina musoro. But iyo it's a topic for another day. Toda kubata nyaya musati mazoona musoro waJohani wamundiro, toda kuibata nyaya iri panapa zvokuti kana mega muchatsonzwisisa kuti zvii zviri kumbonyatsoitika zviri kumbonyatsotaura nakomana. Ini munoziva kuti chero ndakauya vakataura zvakadai ndotokudza kuti uyu ari kunyebo uyu ari kuta chokwadi. So panapa regai timbotesta kuona kuti matemperatures ari sei. Farai Marapira netimu rake nezvinhu zvavari kutaura ikoko. Farai Marapira ndoona kunge anoshandira Christopher Mchangwa, saka inini I hope kuti nyaya yake ari kutaura ichasaidira Christopher Mchangwa. But let's watch this place timboona kuti pari kunzi kudii panapa. Local business mogu kuda kwacho Tagwirei controversial Central Committee co-option issue was not discussed in the ruling ZANU-PF Politburo meeting yesterday. Party Director for Information and Publicity Farai Marapira has told the Newsworks there was no specific discussion on the issue of co-option. Some of party members into the Central Committee, including his Tagwirei case, the party had other urgent matters to deal with. The chairperson present a report on preparation for the upcoming annual conference and everything is on track. Achirumboita chitenderera kudai so isusu manje tounobvuma motenderedzwa ka totazoripa vanenge vanonotendera kuti but road chacho yekuenda nayo ndeiyi tine zvatoda kunzwa saka tochirombotsvaka chiri kuvheta chimbomira iko zvenyuda sei kuda kunyanya kuda kumhanyira kuitsamura. The issue of corruption of more than 10 members of the party into the Central Committee, including him, Tagwirei, will be dealt with in the next Central Committee meeting. If it will be on the agenda, we don't know yet what will be on the agenda of the next meeting, but it will be dealt when the time comes. There is confusion in ZANU-PF over whether Tagwirei has been co-opted into the Central Committee or not. Party spokesperson Christopher Mchangwa says Tagwirei not being admitted as he is eligible, while Legal Affairs Secretary Patrick Chinamasa claims he has been co-opted and will be formally brought in at the next Central Committee meeting. Tagwirei's co-option saga has become controversial and a highly contested issue as it is intertwined with the ongoing succession battle within ZANU-PF. Between President Emmerson Mnangagwa and Vice President Constantino Chiwenga, underlying the 23rd agenda, Mnangagwa has appointed a high-powered committee to Presidium led by Chiwenga to deal with issue. Last month, it met leaders of the ZANU-PF Harare Provincial Executive who are pushing for Tagwirei's co-option amid resistance from Chiwenga's faction to tackle the issue. Despite the ongoing process, Chinamasa has come out to counter Mchangwa backing Tagwirei, who is fighting against powerful political bigwigs to get into Central Committee as a launchpad for his ambitions, which some include presidential aspirations, something that
he denies. Inini Tagwirei akatonzi atoramba zvokuti ada kuzoita president handichatoteereri handipenga handisibharanzi handisibenza ndapusa ini handitomborina kutombopinda mutauni nerori yemavheji ndakatakurwa mashure izvozvo motozvidza vanhu vaya vaya vekuti vari kuenda and in fact handava kana one day ndakamboenda ndichienda kumusangano yenyu ndichipuwa chikenini saka ndikaiti nyatsokuratidza kuti aiwa chikenini yakachipa and handitodyiwo zvangu ini handitoide saka apa mukutaura nemunhu asingatoide nditi totangira pakendaka nemacdonald kuno kune macdonalds zvichikwira saka zvimwe nyaya yekunodziva vanhu vari kutsvaga machikenini vari kufara nazvo izvi handite izvozvo right. Nyaya yekuti mutiti Tagwirei hakanzi akaramba kuti ada kutonikidai kuita president hatiteereri nyaya dzisina nebasa rese hatitoteereri kana asiri kuda kunda ari kufire ngasiyane kana nyaya yecentral committee and what is the purpose yekuti anonzi anotengera munhu wese mota atengera vanhu including mutsvangu anonzi akatengerwa mota according to Temba Muliswa bhuru sabhuku bhuru vakatinzi akatengerwa mota saka aitota kuti ngaiche matable manners ngadzidze kudya akanyarara kwete kudya uchitaurisa anozoti ukadya uchitaurisa kugara zvairovesa kutanga munhu asina kuwana zvairovesa saka panapa tingofane marapiri ari kutora nyaya yekuti iyi hama dzadiwa inzwa nyaya iripo nyaya yekuti central committee haisati yaitwa apa handichazive bhosi anogona ngwari kurwa akaunda Chiwenga kozi nyaya yacho yanga yatotangawo poto yanga yatoboila mamitaura nyaya dzechiko kucentral committee matimaisani since bhosi papanzi pari kurwa akaunda attack ubva angodedzera meeting obva angoisa munhu and ndozoti ndakatoti fight kana idara yatotanga and then tata kutozoti uya arwa akaunda attack zvakadaro bhosi Chiwenga is on a state business hapana chimwe chinhu chaari kunyofambira ikoko ndezvenyika ndosaka maona even speech yake speech yenyika yaakaenda akanopa ikoko isina kuzomboda kufambiswa nevanhu vese but speech iyo ndeyenyika yanga yakanoenderwa kuti ifambirwe saka zvese izvozvo zviripo ndo nyaya dzatiri kusanganiswa nadzo panapo zvese zvirikutaurwa pari kunzi hapana chakaitwa so far saka handisi kuzoti kuda kunyararadza timu Chiwenga kuti muzoti boy asi makanyarara because unozati kwanzwa nyaya dzakutaurika you know what let me tell you something I always tell people this munhu angagwane the way anoshanda politics dzake angawanda achida kuronga chinhu so obva atanga atungamidza tumashoko kumberi because he's an intelligent guy kana musingazvizive zvezvo okay garai makadaro but da kukudzai mashandiro anoita anototesta ototi handingadzingwa basa panofamba kana propaganda ichiti handingadzingwa basa vanhu isoti komudzinga basa kuti zvaita sei obva atona kuti nanisitata ungati musiyo monzi ningadai so but akaona makaramba makanyarara unozongonzwa kuti mangwana ningi uyazvishowa kamukakakupachurwa basa rakanhingenda tsamba dzinenge dzakatonyorwa kuti I still remember pane madays painzizoni panyorwa tsamba yekunzi vatambidze VP Chiwenga yekuti vamudzinge basa vanhu vakatanga kubvunza kuti munozomukwanise munogona kuzomunyararidza here munhu iye hapana akaiona tsamba it was just a rumor yangotenderera saka kuda kuti vanhu ava vanotesta kuona kuti ground rakamira sei ndovoda kuona kuti maplans ake wacho akamira sei ikuda kuona kuti vanhu vacho imi munokwanisa kumubheka kusvika paextent yakaita sei saka ndotangoya ngochikidzira kuti ningadzingwa basa imotanga kuboila nehasha and pamunonoboila nehasha kudai amutanika munoita kupupuma kunge chisupa unoza hasha dzemazimbabweans dzenze zvinenge dzingori saka amana ndo pane nyaya yacho izvi so hanzi hapana chati chaitwa sofa saka tomboti good news kuna VP Chiwenga kapa hanzi kuziva toti toperera tichiti chinyaya toti good news kapa toti makorokoto here toti chi because apa tata kutotika is bad news for him imagine kuti waenda uko unongoitwa chikawadika kuti iwe wakatomborivhisa zvinhu wati zvazvisi kuzofana kuitika zvo zvangonzwa zvaitika what are you going to do next saka ngatimboisira tiri kupa kuti it's now good news for him inangu that's what I think kuti tomboti for now aiwa mdara ichimbomirai kuti because sometimes munhu angu ranga asingachanyatsoudya kuti kuti kwatoipa ndarongerwa iwowo kusati end of the day vanhu vaya social media ndonyuzi dzauterwa nemunhu wese vanhu vachateerere dzimwe dzeyadziyaka dzezvima ZBC zai kunobohwa avachaite zvezvo vakuda ipapa masocial media saka vanenge vachinzwa kuti saka hanzi ningadai hanzi anaita sei ndozvo zvaita aiwa hai uyu ari kutaurawo zvake uyu ari kuwedzeredza hake uyu asi uyu anenge akutaura zviri kunzwika hanzi kuti vanenge vachiteerera mastreets ari kugara varimo vachinzwisisa even zvinotaurwa nemimi mazimbabweans shumashoko ese ari kusvika but without wasting much of your time ina handisida kuti nyotaura zvakawanda asida kunyotambisa nguva yenyu ndangozivisa mazimbabweans panapa vari kugara muSouth Africa because nyaya yandanhikiri tainzwe kuti kana uchingori muSouth Africa udoregisterwa company wavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit batai owe education research ndoshasha ndiye ari kuzvigona zvinhu izvozvo sasikiro chivhaironza una bank account mukorona iye owe aripo bachingobatai owe mutaure naye chete simple and straightforward obva akuregistera as long as ungone passport chete kuna owe rinotogowa zvinotobudirira
I think ndo zvandikakwanisa kunyatsozivisana nemi mazimbabweans vari muSouth Africa, but I own akuregistere makambani. Iyi nyaya yemukuru yanetsa iyi tangoti ngatingoisira pakuti good news, saka ngatimbogumira panapa.